Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatikuita zvekare pano paHadzerare 263 pano panoda kuzivisai manews updates zviro zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri munyowani uchiri mutsva pa this YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell. Kana makazvitarisa hatigare pasi tichikutsvagirai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Matrending stories ndodzinyaya dzatinge tichitsvaga. Nyaya ndakubatira muzuva ranhasi nyaya yasekuru avo vakarova muzukuru wavo nekuti ainge atadza kunyora kusvika mwana uyu afa. Lazima mchiona video yapedza kuna video tauzwa lofuka comment section. Credit this video kune varidzi vevideo. Much love. Ngadi muri yeZimbabwe. Zita rangu ndinoitwa Goda Moyo from Ya FM, the pulse of the Great Dyke 91.8 101.9. Nasi tiri kuno kumutonjeni kune nyaya inosurwadza yakaitika yemwanasikana angane 6 years akashaika mushure mekunge arohwa nababa vake. Saka nasi ndina amai vake vanga vachimuchengeta, havasi mai vanyakutumbura, ndi mai vangu vachigara naye vanova ambuya vake amai Martha. Kuti vambotiudza kuti chii chakaitika. Makadi yenyu mai Martha? Tinongoti nematambudziko. Tingoda kungoti muri yeZimbabwe ndoda kuziva kuti ndimi manga muchigara nemwana here? Okay, mungatiudzawo muchidimbu zvakaitika kusvika pakuzorasikirwa nemwana kuti yakanga ichimbori nyaya yei? Chakaitika ndechekuti yakanga iri Sunday manheru. Baba vakadzoka kwavaibvawo ndokuya kwakugadzira zvimakadhi zvavo zvekuti vadzidzise muzukuru wavo. Kwakugadzira zvimakadhi zviya kwakutanga kumudzidzisa kunyora zita rake, vachimudzidzisa vana a e i o u. Ndokuzokonewa kunyora zita rake, sekuru kwakubatwa nehasha, kwakunotora shamu kwakurova mwana. Teroro rakabva rapfuura, akanga ari manheru. Tichifuma mangwana makuseni takaswera nemwana uyu, yakanga iri mandi. Haana kumborohwa, haana kumbodii. Takazoinda ava masikati manheru. Mwana uyu time idzo dziya dzakarohwa akabva atora mabhuku ake, achibva aitora mabhuku tange kunyora zita rako nekuverenga vana a e i o u. Mwana akakonewa zvakare, vachibva vatora shamu vakamurova. The following day akanga ari Tuesday. Mwana akarohwa futi zvemanheru mushure mekunge atadza zvekuverenga zita rake nekurinyora. Vachibva vamurova, vakatora shamu vakamurova, vakatora chimboma chakanga chiri mumba kwakumurovazve. Vakamurova nemboma neshamu. Okay. Mangwana makuseni takafuma iri Wednesday. Takaburutsa mwana pamubhedha paakanga akarara. Kwakuzomuti Praise, muka utsvaire uite zvinhu zvekuti uitewo uchu. Mabasa epamba vangagara achingoita anga asingaita apa, vangangomuti chimuka utsvaire uite ule porridge. Praise akakundikana, vachibva vamutora vamisa mudhishi remvura inotonhora. Vakati ari kunyanyisa kudzigwa, ndoona sekuti temperature ndo yanyanyisa kukwirisa, regai ndimuise mudhishi remvura inotonhora. Praise akagara mudhishi kwe5 minutes kwakuzomubudisa. Ini pavakambudisa ndakaona kuti mwana ari kukundikana. Ndofunga apindwa nechando, ndakatanga kumutova-tova ndichiitira kuti mwana uyu adzigwe, ndichifungidzira kuti apindwa nechando. Ndakabva ndagadza mvura pamoto ndikamutova, ndikambomuitira glucose, ndikaona kuti situation yakanga yava nemwana haichaiti. Ndakabva ndasumuka ndikamanya naye mwana kunobatsirwa panext pedu, but hamino chii chakaitika. Takudzoka kumubatsirwa kuchitendero kumaprofita kana kuti kune vamwewo vanenge vakango kumaprofita. Okay. Takabva tati tichisvika padhoo, baba vakaona kuti mwana haasiri kumira zvakanaka. Vakati chimanyai munotora tauro. Tikamanya unotora tauro kwakuzomanya kuchipatara nemwana. Mwana akanosvika, ndofunga akaomera pamubhedha wekuchipatara. Manesi akangosvika akamubata mwana ruoko, akambonyarara. Mwana kwakuzonyarara pava ne2 minutes. Saka mwana akazofira matosvika pachipatara. Okay, ndanzwa muchiti makambosvika kumaprofita. Maprofita akatiwo kudiwo.
nesituation iyi? Maprofita akati nditi inini ndichisvika kanditiko maregere kuuya nemwana ndikati mwana ndamusiya kumba ukaimanyai mushandisira muna matoyi mudzoke naye panapa kamukaona zviri serious. Ndakabva ndamanya nemwana kumaprofita kuya tanga tava tese nababa kwakumanya naye vakachibva vati indai mumushandisira muna matoyi ko munenge muchiregere kuya nemwana asati ogwara sezvizvi. Maprofita akaziva here kuti mwana ugwere hwakonzerwa nekurohwawo? Hai, vanga vasingazivi. Makangoti mwana ari kurwara? Mwana ari kurwara. Okay, imwe mubvunzo wandingada kubvunzai, ndanzwa kuti pakazopedzisira kurohwa manheru akabva aenda kunorara, imi makaona sei pakaenda kurara? Akarega kurohwa akukundikana here kana kuti akangorega kurohwa achitochema akaenda kunorara? Akarega kurohwa achitochema achibva atobudiswa nechimukoma chake. Ndikatomuti chiperekedza mwana kunoweta, akamuperekedza panze kunoweta kwakuzodzoka mumba. Takatozodzoka tichitaura nyaya makuseni manheru iwayo naye mwana. Okay, zoda kuti pakaenda korara akarara pasina chirodza chiri kurwadza paari, atova munhu akutotaura nyaya nevamwe. Then tanga tava mava kuchipatara, manesi ndobva aona kuti mwana uyu afa, mati akafa asvika pachipatara. Chii chakabva chaitika ipapo? Takangoti manesi atoti tine urombo mwana atisiya. Takabva vatiti isusu imimi mai mochisara, baba vochimanya kunotora makadhi emwana moona kuti makwanisa kuenda nemwana timuise kumochari. Takabva ndasara, baba vakamanya kuzotora kadhi remwana. Pakuzotora kadhi remwana ini ndakabva ndazoona kuti baba vati nonokei. Ndikafungidzirawo semupfungwa dzangu kuti kuda vangangonditiza ndikasara ndine mwana. Semunhu aiziva chakonzeresa rufu remwana. Okay, ndobva zvadii? Ndikadzoka kuno kumutonjeni kuti ndizoona kuti baba